kukudiwa vanhu 2 vanoruka musoro kusaluni iyi vari kuda basa guys. Number dziri pascreen vari kuda basa. Get in touch with this person ane number idzi. Saluni iyi iri mu East River. Maswera sei people, maswera sei. Kuna ndatokanganwa ka guys. Ndiri very excited kuti kukudiwa vanhu vebasa vanoshandira musaluni iyi. Vanhu vebasa vari kutodiwa zviri serious guys. Anytime soon vari kudiwa vanhu. So guys, take a look at my banda. Kune vanoda kurukwa, this salon inorukwa musoro, inogerwa, inoitwa ma treatments, anything chine musoro mukati vanoita guys. Look at me ndichicheneswa. Ko remember ka birthday rangu riri musi Monday naimi zvikanzika my banda zvingaitika kuti birthday risvike makadai musoro. Uyaiti kunaise ndaenda ndichimhanya zvokuti mhanya chaiko kuti unge ndichatotyoka makumbo because beauty guys, beauty pasina beauty hapana zvemukadzi. Ndamhanya guys, ndamhanya chitarisai imoni. Tarisai vanoda kurukwa vari kumufuleni, Blue Downs, near East River, oro vanoda kutobva kure chaiko. Kuti kana uchipiwa good service haumborwadziwa nemari tax kana chi guys. Ngatibatei number idzi mopiwa ma-address chichi. Uye murukwe guys at a affordable price. Vanoruka zvakanaka. And then ndisandakangana kukuudzai. Pandapedza kurukwa kapo ndatokwanisa kuita champidi gori izvozvi makumbo atori mudenga chaiko. Azvitomborwadze. And unoya neinspo yako chero yawatora kugugu kuchii guys. Worukwa ende vanobudisa sezvazvi but vatozonshamisa ka because vatozobudisa zvakadarika zvandavapa pafoni. Ndakati aikaka vakati that's what we do now. Hatina kuvhirira saloni mahara. So guys, vanoda kurukwa, vanoda kugerwa, vanoda kurelax, vanoda itwa sei, ngatibatei number idzi. Murukwa musoro michene guys. Birthday rangu riri Monday. Vane mapresents ayo vakapromise. Get ready, Monday is coming, my birthday is coming. Birthday ramai banda guys. Aiwa ndacheneswa. Dai munai zvaro akateti aiwa ndaigara nchizvaro everyday kana ndichingorukwa kudhi salon. Ipapo ndisingapasiye guys. Avarwadzise vanoruka muchikurukura. Ko vano offer kana food ukaita nzara. Pamwe ndini chete ndapiwa mena handiziye but ndoziva kuti offer food. Uyai guys murukwe musoro, uyai mchene. Uyai kane affordable price kwakachipa. Maiwe ndakakuzai price mogona kuzoti ndiri kunyepa. Saka uyai muzvione here guys. Batai number idzo dziri pascreen. Mutaure nemunhu munye uzorukwa. Nzvimbo yacho you feel comfortable because hakuna maparapara, hakuna matsotsi. Saka musahla. Uyai guys murukwe, uyai one zvakuita my band wakutoita kunge asiriyo. Onai kana ndimiwo guys. Zvakanaka seizvi. Imagine kucheneswa kuita ameno usingarwadziwi. Aiyo guys, uyaitona kusaluni. Please, vari kuda basa vai. Ndiri serious. Uyai vari kuda basa 2. Anoruka zviri serious zvakanaka zvisingazodzingawo maclients. Vari kuziva kuti tikuda basa, hatisi kuda kungonoedza vanhu varidzi vesaluni kana kuti hatisi kuda kungonozodhumana namai banda naancuve. Uyai guys, vari kuda basa remusaluni please. Vatori serious zvamai manje zvaizvezvi. Batai number idzi, sendai message. Vanhu muye kubasa, vanhu tigadzire mari kuchiri kuchena. Guys ndachena wedu. Asi ndapera kana mire zvenyu muone muchazvionera mega kuti handisi kutaura manyepo. Here is the evidence, here is the proof. Look at me guys. Apa ndanda kuiswa hangu makills kuti zvinyatsobuda sabirthday girl. Vane mafunction, vane chichi. Uye murukoko pane zvimwe kazvokuti wangorukwa ukuita zvokuti maiwe kani look. Hey Jesus Christ of Nazareth. Take a look guys. Take a look. Maiwe ndimai bandera. Oyo ndimai bandera. Apa vachatondida chetapa. Handichatovanzwisisa. Apa ndaona ndatozochengerwa kwenguva refu apa kutochengerwa chaiko naancuve because kana ipapa vari kunzwa mazino but wangu zvikanga guys ndatozona naancuve vaita tozovaka kaimba papera umaibhanda pana maincuve naancuve because makiutiro amusonzwakana nelanguage atochinjere guys. Ndotadza nei ndaita chibhebhibhebhi kudai. Ancuve kani uyaimuone maiwe kani chambogonere tonge ndichafamba ameno kana ndakurara ntonge ndichaudimbura musoro wacho ndomboutsveta pasi chaipo.